Sekuru Magadi. Alhamdulillah tunasimba ameno Magadi mkoma roba. Zipo isusu arise matari. Matari aiwa. Matari tukuteka ita zishoba nezishoma. Anditi. Vazukuru venyu sekuru vangautovunza kuti sekuru achapo vachiri kwaMutangadura asi tinongonzwa chiti vakaenda vanorima pamwe vati kanganwa kavakumboita zvekurima dai regai ndivatsvage. Aiwa magona kuti tsvaga. Isusu paMutangadura panapa ndinofunga kuti hatisati taakubva. Nokuti hatina dambudziko rinoita kuti tibve paMutangadura. Saka paMutangadura tiripo. Tinoziva kuti chinoita kuti isusu zvinoitika mabasa vanhu vanoziva kuti uko mukakuenda uko muchinoedza kubva time yatanga kuswana mabhachi sawa vanhu vekushereketa vamwe vacho vakutitiza saka isusu tiripo hatina kana kumwe kwatakaenda saka nongoti alhamdulillah nevazukuru vamwe vacho vanotaura sekuti uda kuuya but tichiri kurefu sekuru saka izvozvo tiripo panapa pana kwataenda saka ndinongotenda kuti nhasi uno uyu mauya vazukuru akandifonera sekuru tinoda kuti titaure namukoma Robi tibudewo tine matambudziko edu etikusangana nawo maybe tikamataura zvinotibasira saka achapola hapana kwavakaenda ndinofunga izvozvo vazukuru anogona kushamisa sekuru inoitika emergency nhasi uno uyu mamwe matatu tikudaidzwa kuenda kumaruzevha zvakafanana kana nhasi uno ikangoita emergency yekuti hatingashambadza kuti mangwana kana kuswera mangwana tiri kumbomanya South Africa bos munhu wani anogona ngokuti tiketi nhasi mangwana dzokera saka ungati vazukuru ndikuenda South Africa aiwaka kasmall problem kakanyaya kadiki so isusu tinomhanya toita mabasa iwayo asi chokwadi chekuti tiripo mumamisha tiri kupinda day mazuva ose ndiri kuenda kumaruzevha handitika pakanaka ndichazotitsanangurira kuti kana vazukuru vachida kutorai kuti muende kumusha panofambiswa sei handitika regai timbotaura nevazukuru venyu vari muno vanhadzi makadi zvenyu haini ndiripo kuri sei kwabviwa handiti ndiri kuona mune mukomana uyu ukama wakamira sei mwana wehanzvadzi yenyu muzukuru handitika aya wakanaka saka anenge achiti tete handiti saka tete manzi maichisvo ndio zita renyu retete handitika handiti dambudziko rakusvidzai panapa tete rakamira sei dambudziko randainaro ndoremukomana iyeye mukomana uyu haasi kuita zvakanaka musoro wake haasi kuita zvakanaka aane nguva saka ndangozofonerwa anga ari kumusha zvikanzi weimone zvaakuita ndobva ndakwira musi wefriday ndobva ndaenda ndobva ndanoya naye ndireni ipapo friday imo muna june munomheri kana kuti muna april friday ndakatomutora friday asi izvi zvaane nguva alright asiri kuita zvakanaka vandasikozvoonawo zvandakaona zvakanga achiita ikoko vandagona kumutakura kuya naye aita sei kungopaza madhoo evanhu zvaangofunga ungoita nguva iyoyo aingoita saka vanhu vakandifonera vakati yaimoni zvakuita mwana wangu kuti kuno hatichakwanisi kugarisana naye ndokuenda kwandakaita vandazoudzwawo nemukomana kunzi endai kwakadai vaminde akatsvagwa sei ndobvapoona namba ikunoku ndobva ndataura nasekuru kunoku ndobva ndataura ndo zvatiri kuno ndobva vanditi uyai ndosaka ndauya naye kuti kutsvage rubatsiro kumwana wanzodzi yangu kuti aitewo zvakanaka agone kuzvibatsirawo muupenyu hwake vabereki vake vari kuti vakafa amai nababa vese matimi midambudziko rane nguva refu rane nguva refu rakatanga rini kana muchiri kurangarira 2017 zvakatanga sei mwana ini pakafa vabereki vake ndindaigara naye ndobva atonyora form 4 ndobva atopasa ndobva kwaya musisi vangu nobva vangu nobva vamutora ndobva yaenda kuBeatrice ndobva zvakanotangira angotanga kudaro ini handina kuzviziva ndobva aendeswa angokwidwa ndobva adzoserwa kumusha adzoserwa kumusha ndakatozofunwa navanhu vari kokumusha kuti ndiro zvaakuno ndobva ndangomutorawo ndichigara naye ndobva ndakazvona zvichiva kuti zvinhu hazina kuita chii waiti ukabika ukati pakurapa anobva ati ndiri kunzi usadye ende aitosumuka otobva abhasa orega kudya akada kungobuda ndo zvaaingoita tifunga munenge makambotofonana nenyaya
ndimika ndanzowapa pekuti mwana wayambogara ndakagara naye ndobva azotorwa nasisi ndobva zvazotanga ndabva ndarememba nyaya yenyu saka kubva ipapo hapana hazvina kuzomboita zvakanaka. makambofambaona here satete kuzoti zvino muzukuru wandakachengeta akasvika form 4 chii chaakuitika unoziva kuti muri mumba mapakurira mumusadza obva atanga kuti tete ndiri kunzi musaji ndiri kunzi saji ndikatika ndopera simba. makambosvitsvaka taingwendokunga taingwendounongonoudzawo zvauri kuudzwawo uchimbodzita izvozvi zvibudaiwo but hapana chandakaona chakachinja kusvika nhasi uno akangudai saka ndikuona kuti dambudziko munhu womukomana akurawo haana muina haana mukoma akangoitwa ari wani. anonzi ani? Anonzi Takudzwa. Takudzwa uripo uri kupi zvinezvi? Kwamutomba. Muri kuite kwamutomba? Makagara kumba ndekupi? Ubva kumabvuku. Kumabvuku unogara nani? Nani? Ndivanonzi ana? Anonzi Mailevi. Chii chakwa? Muri hama? Wanga mapako? Oh, okay. Ipo mapako munogara nani nani? Anonzi Valevi. Ndiwo ndowachengeta? Vanozvichengeta. Kwewe unochengetwa nani? Ako mari yekudya nekuita sei unoionawo? Kupi? Unoiwana sei? Unoshanda kumaraini? Mwana urungori 1? Kwemimba menyu muri wangani? Vabereki vavo vari kupi? Varipo? Vari kupi? Vamengu vari panapa? Kose usingagari nevabereki vako? Pane zvavaimboita navanja vanenge vasati vazvipedza vane vakatozvipedza. Imi vabereki venyu vari kupi amai? Ina mai yangu akafa na baba zvese. Saka kudzinza kwenyu imi muri tete vemukomana wayo manga makazvara muri vangani mumba menyu? Taive 6 saka tasara tiri 2 saka ndiri mukuru wacho. Nemunin'ina wenyu? Hapana pamakambobatana muri 2 nemunin'ina wenyu kuti ngatifambire nyaya yemuzukuru? Taimboenda kumapositori kwekoko mese muri vaviri muchinonzwa zvakasiyana siyana? Ingononzwawo zvakasiyana siyana. Handiti. Alright, pakanaka. Sekuru? Chabwino. Manzwawo kanhoroondo kemuzukuru wenyu? Rakamirawo sei dare? Dare iri zvinhu zvinonesa nokuti munoona chinoitika chekuti ishuwa vanhu vazhinji vanondibvunza kuti achapona zvinhu zviri kufamba sei. Isusu mushonga tinawo asi kuti nguva inobatsiriwa munhu ndo inotitore nguva. Zvakangofanana nemukomana anonzi Paddy. Ndofunga akasvika panapa Paddington achiputsa midziyo achiita zvezvaita but so far pari zvino pari kutaura kwatikuita so tiri kuti aiwa tiri nani nemwana uye so zvafanana nechibodzibodzi naiyeyi. Isusu kana takatarisa mukomana uyu tikuona urwere uripo asi unoda kuti ugarirwe ubvunzwa mumatare kuti chii chiri kupa kuti dare risvike pakadaro kuti mwana aone kubatsirika nokuti chirwere icho kachitarisa kuti hachina kukura but chagaritsa chete. So tichakumbira Allah subhanahu wa ta'ala because isusu hatisi tinorapa Allah subhanahu wa ta'ala nemizimu. Isusu chitendero chedu chino culture yedu yachichawa tinoremekedza midzimu. Midzimu ndiyo inotusvitsa kuna Mwari. So kana chisisvitsa kuna Mwari iye midzimu yake tichaikumbira kuti tinzoti inofambisa sei. Midzimu yake ichatipindura kuti mwana achapona. Because tikatarisa amai ari kuti vasara vega mwana haana abereki ndiwo. So isusu tichagara pasi totarisa sokutaura kwawakaita nekukumbira nokuti vasvikawo nasi inini kutotanga kwaona ndikoko handina kuziva kuti vakangondikumbira sekuru ndine dambudziko remwana wanzodzi yangu so ndoda kuti ndiuye
nditaure ndigone kuti mungandibatsire. Isusu vazukuru hativarambe nokuti chinangwa chedu chokugara munomu chinangwa chekubatsira vanhu. So ndakati uyai naye tione patitofamba sei. Sezvo panapa tinai mumwe anomboti akada mazuva ano beta mukomana we kana makawanda akamuona akawanda achibva kujeri nenhauyo iye toziva kuti chirwere chechechi ndikana singaita mistake chine 22 years 22 years. Saka pari zvino so mukomana akukwanisa kugeza, ari kukwanisa kuziva, ari kutaura kwakutaura but ari kukwanisa kuita 1 2 3. Saka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala iye akavhumawo futi midzimu yeku ikavhuma tinongoti Mwari alhamdulillah tongoti Mwari ngaawedzere masimba pavazukuru vavo nokuti chirwere chefungwa asi especially kana atiti munhu akatanga nhasi chine 3 days wallahi chinomira ipapo. But uyu manje anenge agara chapinda munyama chatikitira. So zvakafanana muhambu yakauya akatsvaziswa asi mukanotibuka fari chirwere chebuka chafari achinese kuchipedza. Tikatora mutombo wedu mushonga tikajisa tinotora mbiya tonokwidibira kuti atichiti vhare chirwere chiye but munhu anozouya akatsva. So avatati sekuru ndoda kupora. Ndozviziva kuti vamwe vanoti achicharapika chirwere chinorapika nekuti Allah akachisika. Asi kana mwana atendera kuti chipere chinongopera nokuti zvinoenderana nekuti Mwari akavhuma sei. Nenyaya yekusaziva mishonga kana kuti mitombo ndobatoti ichi kana chadai chakuma hachichabuda. Asi mizimu isusu inotiudza kuti chirwere chese chinorapiwa nemushonga wacho. Zvichienda nenyama yako neiwewe. Saka kutaura kwaari kuita amai ava nekutendera kwaita vafamba kune vanobatsira vese vasangana nematambudziko kana kuti nezvinhu zvekunesa. Asi isusu toziva kuti ndichimutarisa ndikuona fanike hapana chiripo maningi. Anoda kuziva kuti adye mushonga awane kugeza kuti awane kubvisa ichocho. So tichadaidza kuti tizive kuti nokuti kurwara chifungwa uku pane imwe time panobuda fanike madini kana kuti mudzimu kana kuti inobuda itori mhepo kana iri mhepo yekuba munhu akapenga nekuda kwekuba zvinotaura kuti isusu kuti tiite izvi takabva nokuda kwokuti uyu akaba kwakati. Saka majini zvinowanika pavanhu vese vanoita dambudziko iri kana kusiri kuba kana iri mweya wekubva kuvanhu zvinonzwa kubva kuvanhu kwachiko kuti zvakabva kunani ende zvichida kuti aite sei. Saka kana taudzwa izvozvo takuziva kuti tofamba naye sei mwana iye togona kumubatsira. Tinotenda sekuru nekugamuchira muzukuru wenyu. Hanzi murombo munhu asi mataura kuti hatingarasi vazukuru vakaya vachichema vachidaiva inini mari handina asi sekuru ndibatsirei. Handiti tichitarisa ipapo zvakare sekuru pane chirwere chamataura chirwere chepfari. Ndine vakawanda vanondifonera vaitaura kuti ndine chirwere chepfari kana kuti mwana wangu ane chirwere chepfari uye chaane makore. Chirwere ichi chinobva kupi ende chinozorapika here? Chirwere ichi chakangofanana nekupenga. Chirwere chekupenga chefari chekensa mawiri ezvinhu izvi zvinouya zvimwe zvacho zvinobudikidza kubva kuna kupesana kwetsinga. Even afana nehenia mumwe munhu akatadza kurapiwa kubva mudiki kusvika akure achinzi ukarapiwa ukaita operation unofa. Isusu mutemo watinoita pano munhu akawana chirwere atimurambidzei kuti asaende kuchipatara. Ndakamuudza panapa ndikati iwe munhu akakuudza kuti dhokota akakuopareta wewe uri kufa munhu iyo akamuudza kuti nachapola ndiri kunyepa. Dhokota nen'anga tiripo pakubatsira vanhu. Saka takamupa mushonga kuti timuprotect aende kana iye ari kucha aende kwadhokota wake akaoparetewa. Akazoka futi akati sekuru ndaoparetewa handina kufa. Ko uye munhu akamuudza kuti kana kuti munhu svikiro kana kuti muprofita akamuudza kuti usaende tinogadzira chidambudziko pamusoro pechi because kune zvimwe zvinhu zvinoda kuti munhu ane operation ada kuchekewa. Isusu haticheke tinoita shiriki. Saka hatifani kurambidza vanhu kuenda muzvipatara nokuti chipatara pane pazvinonakidzira, kun'anga pane kwazvinonakidzira, kumuprofita kune kwazvinonakidzira. Saka isu tinotaura kuti kana ava vakatanga kumumwisa mapiritsi hatiti mirai kumwisa mapiritsi inotaya panapa tinoti mwisei isusu tichaura iwo woga achaziva kuti akamwa mapiritsi anoita so akamwa mushonga ari kuita so anoona chenji chawo chichisandurika so anobva ziva kuti mushonga wachapola wadaira. Saka izvozvo hazvivape kuti
kuneseka bosi anoziva kuti apa zvinhu zvaitawo chikochi chipatala nachapora wozoziva bosi isusu tinorapa zvinhu zvinoenda zvechibhoyi so kana zvinhu zvine chirungu murungu wechirungu anoita zvemushini akaona pane pamwe paita dambudziko akataura kuti tofanira kuuwa piritsi rakati ngavatambire piritsi vamwe nokuti piritsi harikanganise mushonga ende mushonga kana munhu achimwa kana iri kensa yemudumbu totaura kuti kensa yemudumbu inopera so alhamdulillah handina dambudziko ipapo ndozoti kensa inopera saka zokutaura kwatitoa mukomana akashandisa mushonga iwo atito akachatonyatsaona kuti apa mange patanga kuita chinji so chinji chocho ndo chachasvaga saka tiri pazvirwere zvepari baba pane here pachinozosvika ikunzi ichi chakomba hachicharapika sekunzwa kwangu vanhu anotaura ine sandaona kukomba kwachene nokuti ndofunga panze maona amwe amai vakatsva kudhara asi isusu tinovapa mushonga bozi vari kudona vanodona saka ivo vaidona everyday but kubva vauya nanasi handisandaona kudona ende tagara navo hatina amai avo vakauya nemwana wachirwara mwana ndiye akachirwara asi isusu nokuona kuti amai ava futi vane urwere tiri kuvapa mushonga ivo vakazorapisa mwana ivo vane chirwere chipi chekudona but isusu nekutarisa kuti uyu ari kurapisa uyu ko iye wacho iye ndi murwere isusu tinomubatsira futi handiti maona saka tikubatsira amai nemwana saka tina dambudziko nazvo asi chirwere ichocho mutemo kana tichiita munomu tikamuisa munhu polichi kana chichitanga tinoda munhu anouya nekapureti kekuumba kedhaga kahe munokaziva kedhaga aka toda munhu auye nekapureti kedhaga fanika aka tinomumwisira polichi mundiro ishi so tamuisa polichi mundiro iyi inosvika munhu webuka tinozosumuka naye nemushonga uye toenda kusango tondokwidibira chirwere chaenda saka chirwere chebuka chinopera wallahi ini ndinozoti chirwere chinoita se chinopera saka chirwere hakuna kuti kana takwidibira kureva kuti kupunzika nekufa kureva kuti chirwere chichi munyama yemunhu hakuna saka chimwe chacho tichingotanga chinobva changoita 2 to 3 days ndofunga tine vana kwamutare vakauya pana vari 2 matwins manje so kutaura kunoko vakuenda kuchikoro amai nababa valaiti but vaiti vakauza ababa vacho akati ndikaudza hama hanziri ndiwe wega nekuti une mari unoshanda zvakanaka but muridzi achitendeseka musoro kutiko mwana zviri kubva kupi asi veukama vati ndiwe asi akaya muno muti kamubatsira alhamdulillah saka kubudisa munhu pamedia habudiswi nekumanikidza dai taibudisa vanhu pamedia every day taibudisa vamwe vanhu tiri kuti tinonyara navo asi nekuda kwokuti vanhu vanobva tisekuri ini handisoda kubuda pamedia ndibasire chete ndinolipira saka hatiri muzomanikidzira saka pamwe pacho zvokuri anobva tisekuri wajambola ari kupi ako ndinobudisa munhu asingade kubuda hazviite kana nini mukoma robert hazvive kuti nini ndikabudisa vanhu hatisukuita basa itukuita basa every day ndofunga masvika maona vazukuru akagara panze inyaya yekuti vazukuru vari kuuya asi vazhinji vacho vamwe vacho vari kuuya vari gurupu 10-15 mumwe akasvika tikapanda matare muno mubva taiva sekuru isusu regai tiripire dari redu rifambe zvakanaka saka mabasa edu isusu tiri kubuda daily so kuuya kwaita amai akakumbira tikati aiwa uyai muzukuru mukoma robert vanouya ndizvozvo ndo mafambiro atikuita basa redu saka mukomana tinomubatsira kusvika tasvika patinoperera chaipo chaipo panodiwa kuti zvinhu zvifambe handiti rekani bodzoka kunemi amai kwamaifamba maiti mimi kwaitaura zvinhu zvakasiyana siyana handiti hanzi imbotaura zviviri zvakasiyana zvakataurwa pakurwere rwomukomana mungwai wakambonzi ndamai vacho amai vacho vakafa vakafa ndokwatakaudzwa hanzi vakasiya vaita sei vantu vari kuita sei mwana hanzi vari kuda mwana wavo okay zvandakaudzwa kumwe kwacho zvaingonzi mhepo vanga vasinganyatsotauuri chaizvo chaunonyatsonzwa kuti chii chikonzero pazvabva chaipo chaipo kumusha ndekupi chifu kuchifu hakusisina vanhu hakuchisina raadongo saka makosara nemunin'ina wenje naiye muzukuru wenyu mbamai mati manga muri 6 manga mina wanga wakomana mai mina baba vaiwe nemukomana wani mwakamboenda kubotswana nobva angoenda nanhasi asi kuziva kuti amupenyu here kana kuti akafa akaenda gore rini
2008 aimbofona kana aizvi saka makaziva kuti akaenda kubotswana akatobva aita kuenda ikoko ndokwaimbogara pakadzoka pakafa baba uyu ndopakabva adzokera haana kuzombodzoka kubva ipapo. Baba uyu vakafa gorei? Vakafa 2008 kubva ipapo. Hanzi havana mufane muzuri. Ngatiti hanzvadzi yenyu iri kuonai pazuva ranhasi achiona programu munoda kumuti chii kwaari? Ndinoda kuti kana ariko ngaambodzoka kuti muone tise kumusoro pamwe cheteyo tizive kuti ariko nokuti tikutonetse kuone zvazvo kuti ari mupenyu here kana kuti akafa. Saka ndikuti kana ariko achindionawo ngaadzoke. Aitanga nemuri? Akaenda ari mukomana. Alright. Aya, tinovimba kuti azvinzwa. Sekuru, matonzwa kuti dambudziko remuzukuru riripo, asi pane imwe dambudziko rehanzvadzi yakangoti ndichamboenda kuBotswana 2008 kusvika nanhasi. Ya, kana vasingazivi kuti hama yavo iripo kana kufungidzira ivo vakada, asi chinhu chandinovakumbira ndechekuti vanogona kunditsvagira ka 5 cents. Mokasaka 5 cents katiki 5 cents katiki kae ketsulo kae ya. So tinotora mushonga tosunga pajira. Ivava vanotaura kuti ningi mwana wakaningi uri kupi, kana uri mupenyu uya, kana wakafa uya kumakopo, kuita kuti ivo vabvunzire. Handiti nokuti isusu patinogara mutemo unotaura kuti kana kuti chikiru chirudzi chinotaura kuti munhu akafa haana kurova, munhu iwe anenge achinzwa. Asi kana munhu akaenda iye ari werudzi rwedu, isusu nedzinza redu tinokwanisa kumudaidza kuti auye. Saka mushonga ivo vanotsvaga 5 cents. Tovapa mushonga kugadzira mushonga, tovagadzira mushonga nekajira kewhite ane sakupiro. Panopera 3 days vanodzoka nehope dzavo kuti audzwa kuti aliko here kana kuti akafa. Kana ari mupenyu oudzwa kuti aliko. Basi kupera ndo kuita kwachakola ikoko. Mabva mapindura vanhu vakawanda sekuri nekuti ndinotone vamwe vanenge vachitifonera vachiti tine hama yedu yakangoenda kwakati hatizivi kuti mupenyu here. Sekuru vanogona kutibatsira ndevapi? Saka aiwa mabva mataura kuti aiwa zvinodiwa ndezvizvi uye kana nechivimbo chekuti munogona kudaidza hama yavo ndinoona vachiita se vachizouya pana. Kudaidza hakuna dambudziko nokuti mushonga wacho uri padhuze. Munhu anongotora mushonga wake odaidza abhururu wake kwaari. Asi toda kuti kana munhu achidaidza munhu asadaidze munhu ane chiki. Handiti ndaukadaidza munhu une chiki chinoita mushonga wedu unosvika ikokota kuti munhu uyewe wauri kudaidza instead kuti auye mushe anouya achishupika nokuti iwe wakatsamwa munhu uye asi ukamunzira sisi kuti dai wauya tiri kukumbira kuti tikuone tikuzive. Kana akaparara kumhepo anouya obva sisi ndakaparara nzvimbo yakati. 2 chimwe chandoda kutaurira vazukuru vangu nekukwana nekutanga, tine kusangana nevazukuru vari kutambura wokuti hama yake yachekewa yaurayiwa. Munhu wobva sekuru hama yangu yakaita zvinhu sipo. Hapana mushonga unomuka kana kuti tinodeura. Tine mushonga wokumutsa mufi kuti anorwisa. Ndokunge muchiziva paguva pemunhu wenyu uya kuti afa sei. Sekuru toda kuziva kuti tinomutsa sei hama yedu yafa zvisina tsarukano. Wallahi tinopa 3 days. Munhu iye anofanira kuita se 2 vazukuru vaye amuka munhu vanonzwa shoko rinobuda kana kuti vanonzwa kuseni kuti hama yedu takanoviga kumakuwa kuyi pane shiri yachema vanhu esasati amuka kureva kuti ndiye amuka aenda kwakaurayiwa kana kuri South Africa. So munhu iye ndikagadzira mushonga wangu inini pamanje so ndabva kumusha nokuti ndataura kuti aisinya yese kuti achakula kana achienda kuMalawi toti ndakuenda kuMalawi aiwa. Ndiri kutaura kuti manje so munhu wafirwa nebhururu wake ngauye kuti isusu kunoviga chituna ichi. Asi achapola toita sei? Ndokuudza kuti uyu ende kamwishi achimuviga nhasi uko mapureti akutokwedemuriwa masherufu. Kana uri mbedha vanhu afana kuziva kuti mbedha uye waita sei.
wasanduliwa mbeda unomuka handisi ndinomuka munhu uye anomuka yega kuti wakandiuraya panapa handina kufara nemafira ndakaita vanhu vachirara kumapureta chizongedziwa kana vanhu vasina kuuya vakapedza 3 days kana ari murume kana mukadzi wallahi vanhu vanouya achitsvaga vanhuva hakuna chakanaka wallahi ipapo ndapejerato ndosaka ndasingabude pese pese apa ndikuzivisa zvikuru kuti kungofiriwa nehama yako zvisina tsarukano uri kuda kumusa hausuda kuuraya munhu uri kuti ngaende akateere zvinhu zvake musanetsane anoteera munhu ipapo pakakwana asi panoda hama yake chaiyo hama yake ndiye anomusa iye ndinoenda naye sekulu achapola ina asuna kubata tinotaura kuti ngatiite so handiti vati ndiyo bhururu rake iwewe bhururu wako kana warwadziwa unotaura kuti iwe ningi walala panapa ndauya kuti handina chandiri kuda kuti uite kwandiri asi ndiri kuti akuuraya iwe ndio uri kumuziva adeura ropa kuti mwoyo wako uzorore iwe ndio kumuziva muka uende kupi ikoko ini ndopedza chapola ndotora tsumbi yangu ndobva ndati go ndasi ndinisawira ndinobva ndatati chimuka manje tichibuda kumakuwa kunosvika kumba uku uyu munhu muguwa achasara ari kuenda kwaatumiwa noti tikumutuma manje takatanga kutuma manje pese pepe tatisingaite basa tiri kuita to basa rinoita kuti vagutsikane vanhu kuti munhu anomuka muguwa saka tiri kumutsa vanhu aendi saka izvi zvinoda kuti munhu anogona kufone chirwere kana kuti chamwari kana angofone chirwere chamwari haanozorora asi kana paine mumwe munhu ane ruoko mukufa kwake zvinoenderana noti munhu kana akafa neurwere hwamwari hama dzese zvinoona kuti munhu akatambura handiti so kana munhu aurayiwa anooneka kuti uyu munhu aurayiwa so vanhu vazhinji anomubvunza sekuru munhu anomuka here takati isusu munhu anomuka saka tiite mapurei wayo tiri kuti munhu usaregerere mwana wamai vako achiurayiwa kunge huku vamwe vanhu vari kutouraya vanhu mushe handiti ngozi yeuyo mbomva haasi kwedu isusu sekuru ninga anotsipika ngozi iyi haitsipikike yatiri kutaura yatsipikike nokuti mishonga iwo ndinawo pano haitsipikike unotomuona asvika kumba kwenu kana iwe uri murume kana uyo uri zvawaita izvozvo kana iye amaomo kana dzimwe shamwari kana munhu akatouraya kuSouth Africa munhu achizodikiwa kuno kuZimbabwe isu tinogadzira kunoko mhepo handiti akauraya South Africa atoita kuti akuri afa anoyambuka atoenda South Africa ikoko vanhu vaya achazoti takauraya ningi ende iye achapotera kunge mudzimu upi ikoko nganga hopo ziri kutaura kuti dzine vanhu vakapotera anopotera ngozi kuti munhu amuke muguwa anenge audziwa kuti muka noti kune vamwe atozoti takauraya asi ngozi togona kusipika anotsipika imi ukama munoona munhu wenyasi munongoperera pachimera achiti ichi chimera chikana tikachibata ichi mafunde aya tikatola tikati paguwa paya tichitaura kuti akakuuraya umutevere iye uye chimera ichi hachimeresi achite kuti munhu aende panoiswa mushonga nechimera pakumera kwachimera ichocho todiridza chimera paguwa toti totora mvura kana wawa toti panomera chimera chikangomera kuputika mbichana munhu iye ari kubuda ari kuenda haaende kuhama zake bosi hama zake apana chakaita anoenda kuvanhu akamuponda anoenda kuvanhu akamuuraya wallahi taita ayo ndapanzwisisa ipapa sekuru handi zvakare chimwe chirwere chiri kunetsa madzimai chirwere chekutera kasingaperi ini ndinoti iwe wakaziva vandifunga pamanga asati andiziva kana kundiona mukadzi akanzi ari kutevera kasingagumi kazhinji kana achiita 7 days ndofunga ndine muzukuru wangu kungoti nasi mapesana naye mbichana akabva South Africa akauya tichiri kuGrinola akauya akati sekuru ndine zvinhu 2 musoro wangu uri kutenderera because inini ndinoita miscarriage nhumbu ine 3 months asi nasi kutaura kwandikuita kunoko ndofunga kana singate mistake ane mwana musikana so kutevera kunomira kana munhu akanzi aitwa zvaitiwa isusu panapa tine mushonga wemiko wokuti munhu kana achitevera ndinongotuma kana mukomana wangu kuti enda kana kuti uri munomu tongotora mushonga iwoyo topa munhu omwa mazuva emukadzi akakwana emukadzi anoda kubereka 3 days akaita 4 days isusu kuno kuti chiti yari kutowanda nokuti kana achida mwana tinenge chiti 3 days anenge akwana kubereka saka
chirwere chekutevera wallahi mushonga iwo ndinawo akazara ndikatotarisa so ndotoona kuti uyu mushonga kuti chikutevera ende 2 munhu kana achitevera ndinokurudzira chimwe chinhu vanhu andinzwisise ipapo munhu asasiye kuti aenda kwa dokota iye munhu ali pamapiritsi kana chitaura mapiritsi kune mapiritsi AIDS kune mapiritsi BP kune mapiritsi sugar so mapiritsi anomboti vanhu vazhinji vamwe anonyaranyara isusu achabola totaura munhu kana chimwe mapiritsi AIDS azimutadzise kuti awane mushonga tine umwe mushonga watinoshandisa kuti iwe uchimwa mapiritsi yako unofanira kudya mushonga wewe kureva kuti period yako kana isiri kuita muche inosukika ndosaka tichiti tina mushonga unonzi guka bwazi tikasanganisa mushonga unorapa nekukonzereswa kuti muruoko lenganga racho rikubata rikuyeresa ere mushonga saka isusu kuta kuti munhu asamire pamapiritsi yake echirongwa asi system yake anoonzwa ege kuna dhokotala kuti manje so miri wake uri kufasa nokuti munhu akamwa mapiritsi opiwa mushonga uyewe akamwa miri wake uye unofanira kuita kufasa kuziva kuti miri wake uri kuzara saka chirwere chekuteera ichechi hatitaure kuti munhu aite 3 pane musikana akauya mazuva afulaya akaita 2 weeks kana mumwe ari panze apa akabva ndofunga kumberengwa dambudziko iroro asi uyu akararawo mumwe akauya baba akamusiyira kumbale ndikati aiwa mwana aifanira kuya munhu vamwe zikanzi aiwa anzi mudare unosviba asvibe sedare nokuti kurwara iko kuyo saka vazhinji vanosiya vanhu achinyepera vanhu kuti bosi pane kuteera kwemadays pane kuteera kwekuroyiwa saka izvozvi hazvo zvinosvibisa dare nokuti dare rino rine mushonga wekuti kana munhu akanga achiita chirwere icho chiyechi isusu tinotaura kuti akusiriko kunonzi kutevera uku kuchezewa mandisisa saka muchezo nekutevera zvakasiyana kuteera ndokuti munhu anoteera kubva 1 2 3 musi wa 17 kusvika musi wa 21 ari kutevera asi kana asvika 20 asvika musi wa 30 achezewa handimanzwisisa zvakafanira kuti murume achezewa mubhedhuru haachashande bedhuru munhu iye aita se achezewa saka zvimwe chete kumadzimai kune system yakuchezana kumadzimai handei panyaya yembereko sekuru apa ndoda kuti mutaure takatarisa kumunhurume kazhinji panoshayikwa mbereko zvinenge zvinonzi mudzimai hamene kuti society yedu inozvigamuchira sei kune varume here vasingazvari ya mafunzo amushe varume vasingazvari navo handikunyeperei isusu tiri kutoziva pakugara kwatakaita kuno murume asauze mukadzi kuti auze iwe walola mukomana ndiwe mukomana walola musikana wotaura kuti iwe hauzvari nokuti chinoshupa pachinhu 1 kana vanhu vari pakati pekudanana kana pakugarisana system yavo ikatadza kukonekita murume wamwe ane masari mudumbu varume saka pawa rake pakubuda kuenda kumudzimai rinoneta handimanzisa zvokuti mukomana kana akasimba anogona kuona kuti asangana nemusikana wake anoita nechungu kakutanga kechi2 akuwanza nyaya kureva kuti simba ana handimanzwisisa so muno mumudare muno mutiri kuziva 2 vakadzi vamwe vasanyare vamwe asikana anotanga kunyaranyara isusu achiapola taakuziva zvese nokuti vazhinji vakadzi vanoita mimba inobata anotondoti pane zvaitika nemurume wangu but paakuenda paipai kuperiod kwako yanenge akuwanda anenge ane mafibres kana kuti anenge ane jeko rekumukati rinomusvota mbichana handiti lichikura mbichana neiyo masare so masare anogara mudumbu inobva pese yakuti mukadzi anenge akuchema mudumbu kuti bhu pakugara pane vanhu mukadzi kana yamazuva ekuti akuenda kunguva anotanga kuona kuti anotanga kuita pfurukutu kuti agarisike akutadza saka munhu iye tine mushonga unonzi guka unogeza mudumbu tsvina iyoyo inobuda kungezerere saka ichocho chibereko chinoita zvironda 2 tine mushonga umwe 1 wandoda kuti munzwisise pari zvino so watakauya nawo kubva kumusha wekuti munhu kana ane chirwere chekensa chikuru pari zvino so tiri kuti tinotanga kumupa mushonga kuti amwe tobva tana machironda mushonga iyoyo ndauya nawo masonda yapera mushonga iyoyo hatitange kunama chironda tisinotanga kuti amwe tikatanga kunama chironda munhu iye haati apore handiri manzvisa ndo wechikensa chi mudumbu
saka vakadzi vazhinji vanoshupika kuti munhu wechidzimai anofanira kuti abudise tsvina mudumbu nguva dzese. Ukatadza ndosaka muona kuchipatara anoti unofanira kukilinwa chibereko. Inyaya yekuti vanoziva kuti vanhu vari kudya zvinhu zvakasiyana siyana, saka isu tinoti vanofanira kugezewa muchibereko. Saka tichidzokera pavarume ava vamamutiti anogona kunge asina simba, vanobatsirika sei? Ya, akomana vavaye kana varume vakuru, varume vakuru chachaivo. Murume kana isusu tinoti tikamupa mushonga, tinozombomukurudzira futi kuti adye magaka kana makiukamba aya, kuitira system yemurume inobloka. So akaona akuneta, tikamupa mushonga, vamwe anonwa doro, vamwe anomwa chii, asi tomuti ngaadye magaka futi. Kulati system yako inofanira kubudisa weight padhuze. Ukaona murume achipedza DS achita weight ka1, pakunochembera kwake system yako inobloka, ndo vanhu vanozozwa chupu. Iwopo kuona noti ndinotsungirira kana kubruwa ndosvika ndisina kana kutsambuka. Kurwara iko kuya. So vazukuru vangu vanofanira kuti munhu wechirume kana munhu wechidzimai auswerere DS uchinwa mvura uchinwa Coca-Cola unosvika dhudzu nekubruwa uenda kurusese ka1 chikurwara. Isusu tinoti kurwara, ukaona zvaita so tinokupa mushonga wokukilina mudumbu, tokupa mushonga tokudza kuti iwo uyu mushonga uyu. Ndosaka muchiona kuti vanhu vanotora kuti tine mushonga wokuti munhu anoisa muzondo remombe riya, kuitira kuti simba lababa pamusana apa risimbe. Saka varume ivavaya kana vakomana tinovapa mushonga watinawo unosimudza power, yokuti iye anyatsa kundoega kuti iya apa maiso ndaamukomana. Anodzoka akomana azhinji akauya akati sekuru amai so zvakufamba. Madzimai aya anoti ndikazvara mwana anofa. Mumwe atoti ndikazvara mwana ndigona kutadza kubuda naye muchipatara, mumwe ndikazvara mwana angoita 2 weeks, kana vamwe vachitoti vana vese vandazvara havapfuuri kana 3 months. Rinenge riri dambudziko rechi? Dambudziko iri ndo dambudziko resare. Sare anogona kuita sare rechikono, anogona kuita sare. Saka mutemo wesare kana pakutanga rakakutorera mwana pakutanga pa 3 months. Kulati mimba dzese dzaunongoita iwe mwana akaberekwa 3 months anotorwa nesare iri. Saka tinoti sare rinogarira mwana. Saka isusu tinoti sare mukadzi uye kana achibereka tine mushonga waanodya, tine mushonga waanomwa. Akamwa mushonga wewe tinoita kuti sare riye riri mudumbu riye ribude, rikabuda nambuya ocheka. Kana risingachekeke tine mushonga wegreen ndofunga uri mbotoro iro tinopa munhu wewe remudumbu rinobuda rega rinoita nyama. So anambuya vanotora mushonga uyu manje ndiye kulikwesha inoita kunge mhopo. Tine umwe mushonga kuti tikakuvhurira ibhotoro munhu wese muno vanokotsora ndiwo kubvisa unokwesha. Vanotora tine magloves mazuva ano panapa, noti chipatara mutemo wegovernment unotaura kuti munofanira kushandisa magloves, vanenge vachikwesha so tinopupunyuka masare aya ndokuti yanga yari muchibereko. So kana ari chibereko anenge akagara kumuromo kwemwana, mwana uye anobuda akakomberedzwa nechirwere. Saka sare chirwere chemuchibereko. Kozi rimwe dambudziko sekuru ranetsa kuvazukuru venyaya nderekuti vanenge vachingofona vachiti murume akabuda mumba akaenda akugara nemumwe mudzimai, murume wangu anokwanisa kudzoka here? Iro dambudziko iro hatingazvirambe. Vari kuuya nazvino takutoziva. Ende kusiyiwa kwemadzimai isusu tisu n'anga, kune dzimwe n'anga dzechidzimai dzakamirira kubatsira vanhu vakadzi. Yokuti mukadzi akangoya nhasi akati ndarambwa, mumwe andotaura kuti muno munhu tinotovasangana, sekuru murume andiri kudana nemurume wemunhu asi ndoda kuti andide. Andimonduza. Saka madzimai zviri kwese kwese. Iwo adzimai kana vakawana murume wavo ngavamuchengete wani. Isusu hatikurudzire kuti mudzimai kana awana murume wemunhu aite kuti musha uye uparara. Kana vachigara muchipali, bozi mutemo kuti chipali hauna kutangira kune rudzi wani, marudzi mazhinji anotabarika zvichienda nekuda kwemurume. But hatidi kuti murume atize musha, atize vana. Saka vakawanda iyi dambudziko tinobatsira. Tunoita kuti baba vadzoke vayananise misha yavo, noti ivo ndo vada misha tu. So vasati uku kwavaenda ndo kwakanaka, kwavabva kwasechi. Saka isu tikanzwa zvinhu zvakadai tinoita kuti vanhu baba vadzoke kumusha vagonochengeta uyu wavaendera neuyu wavari kuda. Handiri aiwa sekuru, hanzi nherera panorayirwa vana vevamwe teerera.
ndinoona kuti vazukuru venyu vamwe vangauya kungonzwa nyaya yekurapwa kwemuzukuru vabva tozoti sekuru achapola ndo zvimwe mamwe matambudziko andiri kusangana nawo. Maita basa maita se mabatawo 2 kana 3. ya nerimwe dambudziko latoda kutaura kuvazukuru vazive. Ndakaona vazukuru vari kutambura pakakura, vanhu vari kushina. Isusu totaura kuti vanhu kana vachishina hama yavo ikati inini handinzwe nokuti ndakalomba mushi, achapola ari kutaura kuti munhu iyeyo ndiri kumukumbira pari zvino. Akati handinzwe inini handinzaro, munhu iyeyo ngasiye, nokuti dare iroro richamutambudza. Nokuti isusu tikuti kana ichinzi go back to center, kana munhu wallahi tikangomu tolera mushonga tikamuisapo tinodaidza mzimu iko zvino inomubatidzira moto feya akamira hama dzake dzakatarisa kuti moto wabviro. Hama dzese naiye muroyi kana kune vamwe varoyi watinetiziva 1 but mukati mefamily yedu varipo 10 vakangodziya moto iwo vese vakwana. Alhamdulillah, go back to center. Ndakamirirapo back to center. Saka vaudzei vazukuru vangu kuti ende vazukuru zivai kuti achapola kuti back to center tikakutolera ukangobvuma kana muri 10 muchizoti mure wenyari apa tikatora zvatunoita mushonga wedu tikagadzira tikakuisira yapo ukabvuma mese moya nemuroyi newe machiti makawanda mukadziya, but uyai muchiziva kuti munhu iyeyo zvikamubata 3 days, akarambira uroyi wake 3 days kupinda kumakuwa. Munhu usarambire uroyi vamwe achitambula bozi vamwe ari kutambula. So kana takuita iroro dare iroro tinosumuka munomu musi uyo vanhu panenge vachipikisana mukoma Robert ndichakukumbira kuti tiende dare guru munoriona mosvika mudare guru vanhu vachabvuma kuti ya achapola vasvika panguva yakanaka taakupedzerana. Ndamirira kupedzerana navo ndive ukama vanopedzerana vega vega. Achapola witness. Ukati uya ndimudi kumuona audi kumuona uchamuona munhu anozvionesa ega. Ukati ndine nyengerezi yangu handidi nayo ndikapisa mushonga wangu patinobudemo tinotokutemera nyora chete kuti zvakubata. Aya maita basa sekuru, ndinotenda tambokurukura pazuva ranhasi. Ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.